Kandi mukire kuwacha ndozoenda kumunda time ndizozvo asikana tichatoti tiwacha apa rega ndimanye zvangu pabana apo ndinononga tutsotso ndichirowa nemhepo ndakumba kwangu kuasikana kakuna kana rugare kuchifu toitwa sei naisa wira ah murume wangu anonetsa sawira anoshusha zvekuti chokwadi kundirovera mwana wangu ndanda mupakurira preti yebota kutora preti yebota kuiti bagu kumeso hanzvona hadyi bota repanari nautengwa nababa wake munozvoonawo here naasikana Naiwe sawira inga murume wako haatende inga unovabata zvakanaka vana vaiva enda zvitombooneka kuti pane vana vako pane mwana wake hazvitombofa zvakaoneka zvese izvozvo unozvivharidzira wani naisawira izvo ndimunotozviona asikana ivo havatombozvioni munombozviva kuti vasikana vake vaiva ndinovagezesa kana hembe chaidzo dzemukati ndindaitochowacha ndakatozoregera ndatsurwa naamai muvhangeri kuchechuku vakati asikana zvamuri kuita izvika hamusi kuda vana ava muri kutovaspoira vana vakuru vanofanira kuzviitira zvinhu zvavo asi ndindaiita zvese vedu asi munhu haazvioni uchituri kubatawo vana vemurume wako zvakanaka sawira ufunge ndarwadziwa zvekuti asikana munombozivo kuti dai hanzvadzi yangu iri mupenyuka chokwadi ndaitora mwana wangu ndikamuendesa kumusha kwedu nda mwana wangu angatamburire kudaro mwana wangorohwera asikana nekungofira kuti ndiri kupa murume kufira musha iwawo mwana wangu achabhuswa ipoko ndaina ndizvokutambuiwa sadaro sawira zvichaita kani ko wakutoenda ikondoita sei aiyewa sawira mira ndaichitoti ndichauya kumba kwako ndichikuvhunza uyu mwana wako uyu ukuita sei naye ane mimba mwana wangu ane mimba upi sawira usikuzviziva
zvazara raini rese kuti pavana vako pane mwana hwana nemimba ipapo. Eh. Wandina mwana nemimba inazawe. Iye wasawira kungoti inini hangu. Vana vako vanondi confuse mazita acho. Kuna nani nani zvi? Kuna vovo ndi prekika nanetsai. Kwaita vovo ndiye wangu akanaka naka wacho ndiye wangu inini. Vanenge vaiti netsai ndiani mimba. Oh, hey. Netsai ane mimba. Hey. Asawira majinyurira ari kundiita kumba kunetseka. Musuna mfunga kupindira boso rataita nababa wacho kubata kundirova kudai so mwana mudikanga pindireko. Kurwa kwandeita nababa wake ninya kuti ane mimba yake. Mimba yaimtuma sawira imimba. Manje handitiro izvozvo. Pamba pangu aparero mimba isiri epoka. Mirai muone. Aiwa kana. Sawira mira kani mwana mutanga avhunzwa kana hezvo. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe. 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 Kuseka kwataita vatombobvunza dziribo. ANP inotishutira mafilimu. NP Films kufadza vanhu mutemo. NP.